Vanangu regai nditende Mwari mangwanani ano. Mwari ane nyasha neupenyu hwedu. Mwari vanotida. Mwari vasingafariri kutambura kwedu. Mwari vanoda mufaro muvana veZimbabwe nenyika dzese dzakatitenderedza. Mwari vasina godo. Mwari vasingabeche munhu. Mwari vane ziso rinoona pese pese. Ndiri kuda kukutendai vana vari kumira Geza Revolution naNyoka Yemabhunu neeffort yese yamuri kuita pana Nyoka Yemabhunu. Zvechokwadi istruggle. Zvese zvamunosangana nazvo nezviri kutaurwa pano nezvigananda musazviteerere. Zvigananda zviri kuopoza zvakanyanyisa. Saka vakabatirira pana Geza rambai makabatirira, vakabatirira pana Nyoka Yemabhunu rambai makabatirira. Zvandiri kutotaura zvino ndiri kutoofwa mota, ndine mamessages, mota nepurazi potaurwa zvinhu mota nepurazi neluxury car ndizvozvo zvataurwa zvinhu zvinenge zvitatu. Saka ndiri kutoramba, ndiri kutambura ini kana ndikapuwa mota yachona inozongofa riri zumbu remakonzo. Mota inofa, upenyu hunogara huri upenyu hwenhaka dzevana vedu. Zvatiri kuchemera generation iri kuuya ichazovapo neiripo iyi iri kutambudzwa nemitoriro iyi. Ngavape mapurisa asunge vanhu vari kupinza mitoriro nezvimbwa zvese zvinodhaka izvozvizvo. Ngavape mapurisa mari idzodzo vabate vanhu ivavo, zvishayikwe munyika, vana vedu vasunungurwe paudhakwa nekuzungaira kwavari kuita nekuparara kwavaita. Ipai mari idzodzo kumapurisa. Imi muri kundiofa ma1000 amataura aya. Mane 3 weeks muchindiudza izvozvo kuti kupa purazi nemba nemotokari. Enini handisi chinhu, ndiri chisikwa chaMwari, handingadye zveropa, kwete. Nyika ndeyeropa iyi, nyika yakahwinwa neropa iyi. Vana veZimbabwe oukonasi ngavawane zvakafanira, zvakakwanira, zvakaringana, zviri kushingairirwa naNyoka Yemabhunu nerevolution yedu iyi, Geza Revolution. Iri kuda table, food on the table for everybody, kwete kuti paonekwe uyo ane dzimota dzakawanda neupfumi hwakawanda, iye ari mwana weZimbabwe. Ko amwe vana veZimbabwe vasinava vachapiwa nani? Kuchaite muZimbabwe ipi ichapa vana ava zvimwe zvinhu? Isi tichiti takasunungurwa. Ngatisunungurwe one time, ngatisunungurwe kamwe chete. Kutaura chaiko kuri kusungisa. Hatina freedom of speech. We have nothing with us, no jobs in the country. This makes me too cross. I'm very harsh if I think deeply about Zimbabwe. No jobs for our children, for our grandchildren. They are suffering, just roaming around. Vachikunguruka mumadhaka, vachikunguruka mutoriro imomo mumarodzu, vachishaya nyangwe nemabasa ekuita, kushaya rekuvaunganidza kuti vana ava muvavakire pekuti vagare. Vatiza mudzimba, vana vagara musango, vachirara musango pasina magumbezi. Vanokwanisa kuenda kumba vachienda kudzimba vachinorova ana amai nanaambuya vakavachengeta. Zvinorwadza hama dzangu. Tiri kurohwa nevazukuru, kurohwa, kutukwa, kudirwa mvura yekubika sadza, kumubikira mwana we30 years, 35 years, kubikira mwana wesaizi iyoyo here. 20 years chivabikira, 15 years kuramba chikoro. Hazvisi kufadza, hazvisi kufadza. Take action, ana revolution yegeza. Take action. Wese munhu ari kurwadziwa must take action to consider of our children who are abused so much. They can't even do anything. Vaurayiwa mabvi ese aya, maoko haachakwanisa kana kubata chinhu.
mwana anongodedera kana sipo yekubata kuti ageze chai mwana akutadza because of mutoriro, because of zvinodhaka izvozvizvi zviri kupinda munyika zvichiunzwa nevakuru ava mari dzamuda kundipa. Vakirai vana ava vari kutambudzwa nezvamuri kuunza izvi. Nzvimbo yemaprojects vaite kana makosi vaite. Create something sensible, something touchable, something chinokwanisika kuyamura vana kuti vasadhakwe madhakirwo avari kuita. Just imagine form 6 inoramba basa, inoramba chikoro, maform 5, maform 4 vari kuramba kudzidza nekuda kwezvinodhaka izvi zvamuri kuunza zvenyu muna maune muchiziva kuti muri kuuraya generation, muri kuuraya, muri vatakati. Asi mangwanana ano ndinoti Mwari, pindaiwo pfungwa dzevanhu vachazopinda pazvigaro izvi, vachazopinda vayeuke Zimbabwe, vana vedu, vazukuru vedu vabudirire, varangarirwe kona tukona dzavari. Kune vanhu vari kunhonga svosve nemuromo, taura kuno kutambura zvekutambura zviya, nyama anodya kamwe chete pa2 months, yekuvhima kwete kuti yekuti kutenga musitoro. Zvakadzoka zvekuti munhu anodya nwati paChristmas muZimbabwe zviri kuitika izvozvo, tiri kuzviona muZimbabwe. Saka mangwanana ano ndinoti vari kubatana naGeza, please rambai makabata, nyangwe kukataurwa zvinengei ana Saruwaka netimu, tinokupai mbiri, tinokutendai, Mwari ngaakuprotectei, Mwari ngaafambisei. Izvozvi ndiri kutonamata kuti mapepa aya hatitoda kunzwa dzimwe nyaya, Mwari toda kunzwa nyaya dzakanaka dzisina utengo mukati, dzisina utengo udzvanyiriri, dzisina kuzvonda mukati. Asi tiri kuda kusunungurwa, tikuda kusunungurwa. Nyoka mumabhunu ngaabude. Tamuchemera mangwanana ano, vese vakavhurwa meso ekuti Zimbabwe tiri kutambura, haina mabasa. Zimbabwe haina chayakaita pa45 years chatakaona. Zimbabwe haina zvisvinhu zviri kuonekwa zviri kungonzi manhize kwacho kuri kubudei machaina ari kukokota, achikokota machaina. Nyika yakatengeswa kumachaina, ndo vari kuita cheuviri. Hurumende yake nevana vake nemukadzi wake nevashamwari yake ndo vari kugena Zimbabwe udyi, vari kudya zveZimbabwe, ndo varidzi veupfumi hweZimbabwe, varidzi vavava. Zvino Mwari tibatsireiwo Jehovha.